dzimwe nguva murume unokuudza kuti iwewe inini zita rimwe wangu ndonzi Marcelina, ndoona fesi yako like yegudo like yechembere mukurota turi mukurota chero neniwo ndotozvirotawo torota ndisangana nemurume kana gudo kana gondo chairo ndotozvirota, but pamwe ndinokwanisa kuudza mama but ivo havana zvavanokwanisa kuita. Kufamba ndinombofambawo kumaprofitawo ndichibatsirwa ndichiti pamwe dambudziko racho ringapera, but dambudziko racho harisi kupera, zviri kutongoramba zvakadero. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Mwana kana achinge aberekwa nemhuri anenge achinzi ndewe mhuri yese, zvekuti vamwe vabereki vanosununguka vachisiya vana nehama zvakaita vana tete, vana sekuru, vana bamunini. Asi izvozvo zvinenge zvakanaka nekuti zvinobatanidza mhuri, zvinozongoipa chete kana zvaakuunza matambudziko akasiyana siyana. Zvimwe chetezvo nenyaya yatauya nayo muzuva ranhasi, ndina Sisi Neli Nyamadze vabva kuZaka kubhuku rekwaBhomba. Vari kutiwo inini ndine dambudziko randiri kusangana naro mukati mekurarama kwangu. Kukura kwangu ndakaberekerwa kuSouth Africa, asi ndakazokura kumusha kunova kwandakazosangana nechiitiko chekutakuriswa gate ndichiendeswa kumakuva navatete. Saka tavati huyai tinzwe nyaya yenyu kuti yakamira sei, pamwe chete nemhuri yeZimbabwe tichizoona kuti mungabatsirikanawo sei, nekuti matambudziko acho vari kuti haachapera. Regai ndichingamidze Sisi Neli Nyamadze tinzwisise kuti zvii zvakatora nzvimbo mukati mekurarama kwavo uye matambudziko avari kusangana nawo matambudziko akaita sei, nerubatsiro rwatingavapa rungava rwakaita sei. Mhuri yeZimbabwe ndibatsire ndivachingamidze. Anzvadzi, makasimba? Aisitofara makadiniwo? Aiwa, ndinofara zvangu. Kuri sei kuZaka? KuZaka kwakanaka chaiko. Mafamba enyu zvakanaka? Ndafamba zvakanaka. Hakusi kunyanya kupisa makakohwe? Hakusi kunyanya kupisa uko, agore nochakakohwa vakarema chibage chekutanga chakaita. Vazhinji kavanokuti kuZaka rinopisa, ndosaka ndabvunza kuti hakusi kupisa here? Aiwa, gore rino hakuna kupisa but kuno kusipisa chaiko. Vamwe kavakati zvoni zvokupisa kwachona hanzi ndekubata-bata, ndizvo? Tongonzwawo vakabata-bata variko but hauzozivi, but kungoita zvokungonzwa. Alright, hanzvadzi Neli, ndaona maakufona muchiti muri munzira, muri kuuya kuHarare nekuburikidza ndingati nenhamo nemadzudzu zvamuri kusangana nazvo mukati meupenyu. But tisati tapinda munyaya iyoyo, ndoda kunzwisisa kuti hanzvadzi yangu Neli achiberekwa mhuri yavo yakambomira sei, uye vanobva nechipapi muZaka? Inini isusu mumba medu takazvarwa tiri 3. Inini ndini first born, ndiri wa2001, ndakaberekwa 10 September, ndakaberekwa kuSouth Africa. Isusu togara kuZaka, tikapinda muZaka toenda kuJerera, tozoenda kunonzi kwaMudzara tokwatobva. Muri mubhuku maBhomba, Bhomba Muwandi ndomubhuku mandobva. Hamuziri mutori ana sabhuku? Tisu vacho ana sabhuku vanoda munda uriko. Saka ndatowana munda wavako. Aiwa, kuseka zvedu, even kana parufu chaipo vanhu vanodi vanomboseka. Handei munyaya yakusvitsai panapa muzuva ranhasi, dambudziko renyu kutanga chii chiri kunetsa? Inini dambudziko rangu riri kunyanya kunetsa. Dambudziko randakasangana naro handisi kuti ndio riri kundirwarisa, but dambudziko randakasangana naro idambudziko riri kundipa munyama, like kugonana nemurume. Dzimwe nguva murume unokuudza kuti iwewe inini zita rimwe wangu ndonzi Marcelina, ndoona fesi yako like yegudo like yechembere mukurota turi mukurota, chero neniwo ndotozvirotawo torota ndisangana nemurume kana gudo kana gondo chairo ndotozvirota, but pamwe ndinokwanisa kuudza mama but ivo havana zvavanokwanisa kuita. Kufamba ndinombofambawo kumaprofitawo ndichibatsirwa ndichiti pamwe dambudziko racho ringapera, but dambudziko racho harisi kupera, zviri kutongoramba zvakadero. Asi murume achitozviziva ndozvaari kusangana nazvo. Semurume wanondidawo unongotsungirirawo.
ndoda kukudzorera kumashure nekuti kutsanangura kwamaita kana ndakubatira zvakanaka mati dambudziko randakasangana naro ndiro handisi kuti ndiro asi ndinovimba kuti pamwe zvingangove zvine ukama nematambudziko amurusangana nawo ndo amabva matsanangura. Handei pane zvakaitika mukati meupenyu hwenyu, chii chakaitika kuti muzofungidzira kuti zvamakasangana nazvo ndo zvakusvitsai padambudziko? Inini ndingangoti zvakaitika ndaiva handichazoti grade 5 here kana grade 6 but yaiva 2013 handichaziva kuti munani. Pane vakauya vatete hazvanzi yababa vakauya nevanhu vaiva navo vachiti vanhu handisiva kuti vanhu vaigadzirawo pamberi kana kuti vanhu vaiita sei handisi kuziva. Vakauya hwauri usiku zvemwana nanga handichazivi kuti dzadziri kumanguvai. Vauya kudero vakauya nevanhu vavo ndopavakauya ndopavakaita zvavakaita. Pakupedzisira ndopavakazoti pane mwana musikana here ini ndindaivapo zvikanzi uyu aripo. Ndopavakati oraiti ngatibatire raiva rakaita gati ravakauya naro zvikanzi ngatibatire. Ndopandakabata isusu makuva ari pedo nepamba patikaenda kumakuva pavakaita zvavakandoita. Pavakaita zvavakandoitawo paguva pakabva papenya chaedza. Papenya chaedza zvikanzi tadzosa sekuru mumusha chinyorai mazita evanhu mumusha. Mazita ndopaakanyorwa ndobva kwanzi yari inodirwa mvura. Pakudzoka kumba ndakadzoka ndakaisumudza bva auya nayo pandakanoisiya mune chimwe chiraundi but nekuzokura handizivo kuti iripo here kana kuti haipo. Ipapo hanga handizivi. Ndoda kukudzorai kumashure. Mati vanhu ava vauya vakabvunza mwana musikana mukati ndiripo uyezve ndimi chete mwana musikana anga aripo pamba, ndizvo zvandizvo? Panguva iyo ndindaivapo mwana musikana. Paiva nevamwe vana vatete but vaiva vanhurume nemusikana nemushandi waivapo but hapana kana ukama. Mabvuma kuti ndiripo makanzi nditakurirei gate. Mati gate makatitakura mukanorisa kupi? Makuva. Inini infact chiro dai ndaida kuramba ndaiva mwana. Hapana. Ndoda kunzwisisa kuti gate iri muchiritakura makaenda naro pai mukanoriitisei pamakaenda naro? Takaenda naro kumakuva ndokwatikaenda naro. Tobva tasvika ndini ndakatorigadzika pamusoro peguva. Zvimwewo ndakuita ndichikangamwa but chanongorangara nongosati pakapenya pakaita chaedza chaicho chakatoonekwa but wauri usiku kuti openya chaiko. Guva iri maisarudze rekuti ndiri hama yenyu kana kuti ndiri weukama here kana kuti makangonoisa pachero guva usiku wacho? Aiwa ndiri hama. Ndiri hama. Ukama hwenyu nemufi uyu wangu wakamira sei? Ndisekuru. Sekuru vabereka baba? Ndoukama huripo. Ndanzwa muchiti pakaita chaedza, nditsanangurirei ipapo kuti chaedza chakabva kupi? Nini handitoziviwo. Handitozivi kuti chaedza chakabva kupi but chakangopenya ipapo chete. Hachina kupenya kwese ipapo chete pazvakangoitika pachakangopenya. Vashandira ava vakabva vatichi paitika izvo? Vakangotaura kuti tadzosa sekuru kuti vachengetedze vana mumhuri ndozvavakataura. Kududza kuti sekuru zvichida pamwe ndo vanga vapenya? Pamwe ndivo vanga vapenya. Mabva ipapo ndiri kunzwa kuti muri kuti makaenda kumba negateriaria. Maenda negateriaria mva manonyora mazita. Mazita ainyorwa aya ainyorwa kuti zviita sei uye akazoitwa sei mazita? Ini hangu mazita handizivi kuti akanyorwa here. Izvozvo hanga handizoziviwo zvemazita kuti akazonyorwa here asi ndichanongozva kuti kwakanzi ngakunyorwe mazita aiswe muhari. Zvokuzoziva kuti akanyorwa here kana kuti haana kana kuti hari yachoni asi hari ndorangara ndakanoisa mumba kune imba iriko raundi ndomandakanoisa but zvokuzozivawo kuti rakazodii handizivi. Imba iyi yanga iri imba yekuti maisitoishandisa here kana kuti yanga ingori imba yakanga yakangomira zvokuti imimi kupinda zvichida ndo raitovawo zuva rekumupinda imomo uye kubva pamakaisa gateria hamuna kuzombomupinda? Yanga yakaita sei imba iyi? Imba isingashandi but zvokupinda-pinda taitombopinda-pinda but kushanda haishandi. Imba iyi yanga isitorina munhu anogara asi ini zvangu ini kubva ipapo pazvakaitika handina kuda kumbozonyanya kuzviteverera zvokuti zvazodai
zvakatozoita kuti nditozviteverera inhaurwa yekutoti ndakura ndaoroorwa. Ndopandakazotiwo mukufamba murume wachitaura kuti ndoona fesi yako dzimwe nhambo segudo. Saka ndopandakanyatsokuona kuti rava dambudziko riya razvinhu zvakaitika. Munhu waane wakakwanisa kundiudza, pamwe pese pandaifamba hakuna munhu waindiudza. Munhu waane wakakwanisa kundiudza, wakandiudza last year, akati ndinoona pane zvinhu zvakamboitika mumusha menyu, ende for sure ndakabvuma ndikati svikai makataurira ani. Munhu waizviziva ndibamunini, bamunini vaizviziva. Ndakatovaudza pazvakaitika ipapo, but ivo bamunini hapana munhu wavakakwanisa kutaurira. Ini ndo pandakazofonera mama ndikati mama kune nhaurwa yakadai so. Mama akati inoni makai wainyarara nguva yese. Ndikati neniwo mama hapana zvimwe zvinhu ndaikwanisa kuita. Saka ivo ndo pavakati zvokwadi nyaya yako inonetsa mwanangu, inotoda vanhu tiri kumusha. Uchiudza chii bamunini? Pandakaudza bamunini ndakatovarondedzera sezvazviri. Bamunini vakati saka pakaipa uchongoya kumusha December. Inini handichazoti mai vamunani. Ivo mama vangu achangopedza kuvaka imba yavo. Saka mama vakati izvezvizvi kuti tiende kumusha handina mari. Mai vamuna handichazoti August or September. Mama akati kuti tiende kumusha izvi handina mari. Tarisa ndakapedza kuvaka. Chirega ndishande kana 2 months kana 3 months ivo imwe mari ndozokwereta kubasa tozoenda kumusha tese newo tsvagirwawo mari nemurume wako. Toenda timbonogadzirisa nhaurwa tione kuti chii chiri kunetsa. Ndoda kuti ndikudzorei kumashure zvishomanana. Mhuri yababa venyu imimi, baba vakakuberekai, yanga yakamira sei? Kana muchirangarira kuti zvichida pamwe vana tete kune vakati, vana bamunini kune vakati? Inini panguva yacho ipapo vana vatete vangu izvezvi kwasara 3, vana bamunini kwasara 4. Vanongova 4, vakangoberekwa vachingova 4 kana ndisingakanganisi. Chandabvunzira izvi ndanzwa muchiti tete ndo vakauya nevashandira vaine zvavaiita pamusha. Panga paine mumwe here chida pamwe vana tete vavo kana kuti ana bamunini vakanga varipo pachiitiko ichi? Papo panga pasina, paingova nembuya vakabereka vanava. Panga pasina kana vamwe vanhu. Mbuya vakaberekani? Vakabereka baba. Zvichireva here kuti mbuya natete vaiva nerimwe pakuitika kwezviitiko izvi kana kuti? Mbuya haakana, vana ucha vanoziva songoti sezvinhuwo vane vachipamwevo vaingofunza pamwe vanhu vari kugadzirisa musha havana chavanoziva. Imini chakakukonesai kutaura changa chiri chii? Alright, ndibvunze ndakadai, maendeswa kumakuva, maendeswa usiku, hapana here chamainzwa chaiitya mukati menyu kuti zvaitika izvi hazvina kujairika, rega nditsvagewo kana munhu wekuudza, zvichida pamwe amai, zvichida pamwe baba, zvichida pamwe bamunini sekuzoita kwamakazoita? Ndosaka ndakati panda zvakatoitika hatina mbotonyanya kugara, ndakabva ndatoudza bamunini, but mai handuri ane mani akana vaudza. Hakuna munhu waizviziva. Munhu waizviziva ndibamunini nemushandi, but mushandi wike zvino wakurwara nenjere. Ndo vanhu chete 2 vaizviziva. Ndanzwa muchiti tete ndiwo vakanga vaunza vanhu ava, handiti muchibva mazofamba makura manje, handiti mva manoudzwa kunzi imimi pane chiitiko chikamboitika mumhuri menyu. Muchidzokera kuna tete makavatsanangurira here kuti tete inini ndiri kurwara, asi mukufamba ndiri kuudzwa kunzi zviya zvatakamboita paya zvinogona kuva zvirizvo zviri kukonzeresa dambudziko. Mashoko avo futi vakakuti ichi? Inini dambudziko rangu rekurwara harisiro dambudziko rokuti ndingavati ndo zvinhu zviri kundirwarisa. But padambudziko like remarriage pandakafamba ndizvo zviri like kukonana nemurume, like murume achitaura kuti ndinoona like fesi yegudo izvozvo, but pakurwara hangu harisiro dambudziko rokuti ndiro zvinhu zvandiri kurwara nazvo. Aiwa, inini zvakaitika ndechekuti ndakatanga kuudza bamukuru, mukoma wababa, ndikati bamukuru pane zvinhu zvandakasangana nazvo, manje ndatouya kuno kumusha. Ndobva vati achimirira tironge zuva rekuti vanhu vese vaungane. Ndobva vatotaurawo vane gurupu ravo, zvikai vanhu ngatiungane, hakuna kana wani wakauya. Saka inini ndakazosvika pakuti bamunini ndiisewo mugurupu. Pavakandiisa mugurupu, pamwe pese ndakambonyarara, handina kana zvandakambotaura mugurupu. Vanhu vaingoita nyaya dzavo vachitaura pamusoro pangu, tozvifambisa sei zvemwana, madiwo mauya taonera pamwe, hakuna vanhu vaiuya. Ndopandakazoti kana one day handichazoti bamunini vakati kudii mugurupu. Ndo pandakachizopinzawo nyaya yangu ndikati kana neniwo ndine nyaya yangu, ndakakukumbirawo mundigadzirisewo zvinhu zvamakandiita. Ivo ndo pavakati
ndio zvinoreva kuti ndio zvinokurwarisa here. Ndikati handina kuti ndio zvinondirwarisa, but dambudziko riri kundinetsawo mumereji mangu. Zvinondirwarisa kana muchida vanhu tinouya kumba tozoonerana, tozwa kuti chii chiri kunyanya kunetsa, chii chiri kunyanya kuitika. Ivo vakati idambudziko rinokurwarisa, unondipengera chichi wati vakataura zvinhu zvokuramba. Saka ininiwo zvinhu zvaindongondidya mwoyo kuti zvinhu zvakadero wai vakadii kuitisa mwana wavo, vanokuitisa mwana umwe munhu. Ende vabereki vangu vanga vasingatombozvizivi zvinhu zvakadero, ende for sure ndakanambotogara ndavaudza ndini aingozviziva nezvinhu nevanhu vaivako vakaona zvakaitika nabamunini chete, hakuna kana munhu waizviziva. Ende mai zvakatovakatyamadza ndichitotaura. Inini pandoda kuenda hanzvadzi yangu Neli ndepa nhaurirano yenyu imi hanzvadzi, handiti navatete ava vakaunza vanhu ava vakazokutakurisai gate muchienda kumakuva. Mazofamba maudzwa kunzi matambudziko aurusangana nawo nemurume akabva paya pachitiko chamakaita kumakuva natete nevarume vaiva vakauya navo vachiti vari kushandira Pamba. Nhaurirano yamakanoita natete mabva ikoko makavati chii? Inini ndakavataurira manje pamwe apa mai ndo vaingoita zvokufonera umwe munhu votiudzaivo nhingi kuti zvinhu zvakaitisa mwana wangu hazvina kunaka. Ini ndakazovadudzira kusikari inge pane 2 weeks kana or 3 weeks. Vakati chii? Vakaramba vakati kwanzi ini here unondipengera, unenge wakutopenga njere. Saka inini ndakavati pamwe imimi makauya nevanhu venyu, pamwe imimi maiuya kuzogadzira musha, chingotaurira kuti pamwe nemiwo hamuna kuziva kuti richazova dambudziko mangwana. Ndozvandakavaudza ndikati it's better nyi mutaure kuti zvokwadi pamwe ndakauya nevanhu ndisingazivi kuti pamwe richazova dambudziko. Asi vakaramba vakati ina ndinambodero. Pakati vanhu vavo vakatotaura kati bamunini vavo vakataura vakati mwana wakandiudza. Ende vakatotaura vakati it was 2013 mwana akataura kati baba kune vanhu vakauya vakadai. Ivo ndo pavakazodana mushandi vakatomubvunza vakati pazvakaitika paiva kureva bamukuru svikai panga pasina anga aripo. Saka ivo nevo vanenge vakatongoshayiwawo simba kuona kuti voita seivo vakabva vangozvinyararawo. Saka inini ndakaudza ndikati pamwe imimi makauya mizoti muri kugadzirisa kumusha, chingobvumaiwo kuti vanhu vayawo pane zvinhu zvavakatoita, because ini ndakatotaura ndichitopopota ndichoti kana zveuyai mugadzirise dambudziko renyu. Ivo vakati zvinorati ndo zviri kukurwarisa here. Ndikati kana ini hazviso zviri kundirwarisa, but ini pamatambudziko emumba mangu zvinhu zviri kundinetsa, ndongoda kuti muye mugadzirise kana kuti udzai vanhu venyu vamakauya navo vauye vagadzirise zvinhu zvavakandiita pamuviri wangu. Hatina kunzwanana ipapo. Ko ambuya, nekuti ndanzomati ambuya vanga varipo vakabereka baba, vanotiwo chii nedambudziko ramakuzosangana naro netsanangudzo dzamakuuya nadzo kuti ndichifamba ini ndiri kunzwa kuti matambudziko andakusangana nawo mumba mangu ekuti murume anoti akanditarisa anoona fesi yegudo haachakwanisa kana kurara neni nekuti inini ndine zvinhu zviri kuuya zvichiita se zvichirara neni. Mbuya vakatiwo chii nekuti ndiwe mumwe munhu anga aripo? Ambuya ndambototaura navo, handina tombotaura navo. Kudai vanenge vakangoita zvokunzwa nevana vavo, ina handina kukwanisa kutaura navo. Ndakangofesana nemunhu wakadini wakauya nevanhu vake. Mbuya handina kuvapa mhosva pamwe naivowo semunhuwo, pamwe vakangonzi tiri kuuya kuzogadzirisa musha. Saka inini handina kukwanisa kuda kuvadudzira because zvaingoperera pamuromo kuti nditi ndivadudzire zvaitondiremera. Kana mafunga kuti mbuya varuti zvakati hamunaona chamakanzwa? Platini hangu ndasingazvitereri. Zvagara vanhu kutaura vandotaura, but handinamboda zvangozviterera. Ndoda kuuya padambudziko ramatsanangura ramuri kusangana naro mumba, zviri kufamba sei? Like ripi? Ndanzwa muchiti murume ari kukonei kunge gudo, imimi mune mamwe mazuva amuri kuona muchitosangana kana negudo kana matini ishiri ichi? Kana ndakavata zvinhu zvinotouya. In fact ndingatoti chiro nemurume pabonde zvinhu zvinotomboti netsei chaiko togona togara pamwe tozosanganawo pamwe zvinhu zvotomboita raiti totogona tombokangamwa zvongozoti kana zvangoda kungouyawo like semwedzi idzodzo zvotonetsa unochonyatsoona kutoti apa katoipa, but inini murume kuti ndimutsanangurirewo kuti ndizvo zvandakasangana nazvo handambogara ndamutsanangurira kana tombomuudza. Munhu wandei chingoudza panguva idzodzo ndimai kuti mai ndazosangana nezvakadai, mai ndazosangana nezvakadai, ndochete. Pamuri kuti tinotombogara, ndoda kunzwisisa kuti muri kugara nekuda kwekushaya hanya here kana kuti munei muri kutoedza but zvichiita se zvichiramba?
kutongoshayiwa hanya ndisingazivi hangu kune murume but inini hande ndisingatowa kuti ndoda murume ndichitongowa kutoti zvose zviri right ndozoitawo mamwe mazuva ekuti mazuva iwowe unatombogara kana 4 months zvongozoti kana zvikangouyawo tototanga tokonana iniwo mukurota unochingorota chisangana nezvinhu zvakawanda pamwe murume wako yoyo kana gudo kana chii zvakatongosiyana siyana. Mrs. Nel, muri kuti munogara 4 months murume achiuya muchipinda musemugumbezi imwe muchipinda musemugumbezi tichiwirirana ipapo tichiwirirana zvitombotoita like nguva yekuti tinowirirana zviya zvokutoti zvese zvinhu zvese zviri right pongozoita imwe nguva yekuti unowadzaona kuti pane pakatoipa tisingatowirirani 4 months pasina zviri kuita. Aiwa 4 months hadziperi but 2 weeks dzopera. 2 weeks dzopera vana kuti pa 2 weeks idzodzo pamwe tokunangoti ka1 chete tosangana ka1. Asi ndizvo zvanga zvagara zviri here kana kuti zvazotanga kuuya kuburikidza matanga kusangana nedambudziko iri? Zvinhu zvakatanga pandakaita mwana wangu wenumber 2 but pamwana wokutanga zvinhu zvanga zviri right. Pandakazoita mwana wangu wenumber 2 pakatanga kuita matambudziko esayo. Kune murume makambogarisana pasi here kuti shamwari pamwe taimbojamba zuva 1 kweko zvinoti akupedza 2 weeks sei? Naiye vanotovhunzawo nenewo ndichitoti wandiziviwo. Zvinogadzirisika sei manje musiri kuzvitsvaga kuti muzvigadzirise sababa namai? Ipapo panotonetsa chinonetsa ndechekuti kwatogarawo vanhu vanoita zvekubetsera tiri kuSouth Africa vanotinetse saka inini dzimwe nguva ndindaitombotio kana ndikanzwa ndindotobuda zvakafanana ipapo hangu ndasanda ndarwara ndidure vanema ndakatobuda ndikatoinda ndikatonzi munozviziva here kuti dambudziko riya ramakambosangana naro ndo zvinhu zviri kunyanya kuti muite pakukonana tokutokonana nemurume pamwe ndotomboenda ndaitomboti tikakonana ndombotoenda kana kuvabereki vangu Cape Town ndotombonogara kana 2 months uzoti achidzokawo iwe pamwe ndiwe unozodemba kuti eishi kwandabva kuya mani chii chandaita wotozodemba wavako saka uyewe munhu iwe ndo munhu wanakakwanisa kungondiudza kuti zvinhu ine ndakatonyatsoona kuti unotaura chokwadi because naiye handimuzivi kuti unobvepi takatongosangana ndatongoenda unobetserwa ndopakatorundidzira kuti matambudziko amuri kusangana nawo zvakagonzeredzwa so asi iye wakanyatsondiudza akati ine hangu dambudziko renyu handigoni kurigadzira wakandiudza akati ine handigoni kurigadzira udzai vabereki venyu pandakakwanisa kuudza mai. Pamunonetsana pamuzi mune muchidenhadzano wangu here ndonzwa nzanzi vakadzi vekumasvingo uku vanovava pamwe ndindoitodenha toita pamuromo chaipo ndindotoita pamuromo chaipo. mozotanga kudemba futi mapedzoita pamuromo pamwe wotozodemba kuti zvandiendaitawo pamwe ndivo vanotangawo kudenhavo asi ungoti semunhu totozosumudzana chaiko iwe mukadzi unochitoti nini wandibvira kusubmit zvinorehwa nebhaibheri kunyarara kune kuchitonetsa aiwa kuseka zvedu ndoda kuuya panyaya yezvinhu zvamuri kusangana nazvo zvamatsanangura kuti dzimwe nguva ndosangana nemakudo dzimwe nguva ndosangana zvichidana neshiri kana nechii zvinoitika kangani uye zvinofamba sei pamunomuka munotomuka muchitoziva kuti ndanchisangana nechinhu chakati here kana kuti ndinongozoti pamwe kurota ndozvinhu zvanongotaurawo ngokuti pamwe ndandichirota saka ipapa ndizoziva kuti zvinhu zvezviitika pachokwadi here kana kuti handizozivi ipapo. Asi hope idzidzi dzinouya kangani toti kurota pamwe dzogona kutouya kana kuti mazuva 3 akateedzana but pamwe hadzizouyi kana kuti riri gudo pamwe dzogona kuuya kana kuti achitova kana kuti murume kana kuti umwe munhuwo zvake. Zvakaoma. Handei pamatambudziko amatanga kutsanangura paya tichingofura dambudziko ramuri kuti inini ndo zvandiri kunyatsosangana nazvo zvakatanga sei uye chii chiri kuitika pari zvinova zvirizvo zvakazokusumudzai kuti rega ndimboita sei ndimbofamba pamakazonobata nyunzi aiwa zviri kuita zvinonetsa nemurume ndeizvi asi chakakusumudzai mumba handiurwere maisangana ni aiwa ipapo ndakangoenda kundobatsirwa ndasati ndatanga kurwara ndakatongoendawo zviya zvekutongoti regai ndindi kundobatsirwa pandakangoendawo ndopatatongonoudziwawo ndopakatongonotsanangura ndopakangonipawo namato iye akandiudza chokwadi akati aina hangu dambudziko renyu handigoni kurigadzirisa avakataura. Ngatichiendei pakurwara zvakatanga sei uye chii chinenge chimboitika pamunenge muchirwara?
inini ndinongoti ndakavata ndotovhunduka, but handina kana chimwe chandinorota kana kuti chandinoona kuda kana ndichikangamwa hangu kuti ndine ndakangamwa. Ndinoti kana ndikavhunduka ndototanga ndisingachakwanisi kana kufema kana kudini, ndotozarirwa apa ndichipera simba muviri wese. Saka zvozoti kana kumapast 4 zvoinda dzimwe nguvawo zvinondirwadza mazuva ese, but ndiri kusouth ndakazoenda Cape Town ndikanogara December na January. Usiku ndandisingavati ndenguva ndakagara, but kana kwaidza zvotoinda ndotova munhu uya ari right, but ndenichiwa kurwadziwa, but zvine zvavanani. Saka dambudziko iri radhonza kwenguva yakareba sei? Ndakatanga November last year ndichingorwara, ndobva zvamboita sekuti zvanaka tiri kuCape Town zvakatombonaka, ndopandakati ndakudzokera kumurume, ndobva zvatangidza zvefuti ndinongoti ende nguva ndidzodzo past 11 ndotovhunduka ndisingachakwanisi kana kufema kana kudini, muviri wese wotopera simba, muviri wese unochindirwadza. Hapana pandie ndichiti apa pamwewo ndinozoti kana ndikawanawo vanobatsira like vaya vanoyeresa vakandidirawo mbiya zvomboitawo senanevo zvoita senane, but ndiri kuCape Town kwaizoti kana kwaidza ndine ndanaka, but usiku handivati, ichingoti past 7 handivati. Ndiri kuCape Town but ndava kunoku hazvinongorwadza, hazvinei kuti nguvai. Ndiri kunoku ndakatombobatsirwa ndikatombosvika pakuita nane, ndobva zvangotangazve ndinongovhunduka kumapast 11. Saka ino zvinongorwadza, hazvinei kuti masikati here kana kuti usiku, ndinongorwara. Mamwe mazuvawo ndinovata, mamwe mazuva handivati, ndinonguvata ndakagara. Ko ava vanombokudirai mbiya dzinoita kuti munzwe zviri nani, havana here tsanangudzo dzavari kukupai dzisiri dzeimba dziri kuenderana nekurwara kwamuri kuita, zvichida kapamwe ndevamwe varume vaya vamunenge muchisangana navo vakukonzeresa kuziva kuti kana 11 dzaakunodai so vana vanenge vararawo, vanhu vakuda kuita zvavanoita? Haine tsananguro chaidzo chokwadi chaidzo tsananguro dzotondiconfuse, because ukafamba pamwe kunonzi kugadzirwa, pamwe unonzi mweya wengozi, mweya wechikwambo. Saka haina handidi kureva nhema kuti pazvinhu zvose izvi chokwadi chaicho ndechipi, handina chokwadi chandati ndabata. Muri kungoudzwa zvakasiyana kwese kwamuri kuenda? Kwese kwatiri kuenda, saka chokwadi chaicho chero neniwo ndatosvika pakupererwa. Hande muchinoudza vabereki dambudziko kubva zvamakatanga kusangana nazvo neurwere uyu, vakaitawo sei sevaridzi vemunhu vakabereka mwana? Vakambozama chaiko. Handidi kushoora, vabereki vangu vakambozama mari kutumira tichiinda kusvikira pandakamboita nanewo. Baba akati ndakudzokera, zvara vakadzokera ndora ndakatanga kurwara. Manje ndakaona zvekuti ndivadzose, ndikati regai ndinde. Pandakasarawo ndaimboinda pamwe ndinaba mukuru tichimboinda chindobatsirwa, but chachinja hapana. Ende tiri kusouth kwacho ni zvipatara takamboinda kuchipatara kusvika mai vangu varungu vavo vakatombosvika pakuvabhadharira mari, ndikatomboenda kumedical chinzi ndimbonotariswa. Ndaitoenda ndichizarirwa, but dambudziko rakashayikwa. Ndisingazivi hangu pamwe zvipatara zvinosiyana, pamwe zvekuno pamwe zvogona kubata zvirwere, handizivi hangu. Murutsanangura kuti kuchipatara hakutorina tsanangudzo dzinobvako, hapana chinobatwa? Kuchipatara hakuna, ndinongopiwa mapain block aya kungonzi vanosvikawo pakuti hatisi kuti haurware, unorwara, vongondipa mapain block ekunyaradza marwadzo. Votaura kuti hatingakupi dambudziko because ndakamboenda kuskani ndikatorwa ropa rikatomboenda kulab ndikanzimirira maresults, ndikatomboenda kuX-ray, zvese izvozvo ndakaitwa, but zvakashaya basa. neniwo handitozototi dambudziko riri papi chaipo. Nhasi unoyu toti takuwanirai munhu anoda kukubatsirai oti anoda mhuri inge iripo, munozogona kuibatanidza here? Nekuti ndiri kunzwa kuti even mugrupu mamuri pamakanzi mwana aita dambudziko uyai tisanganitise musoro pamwe chete, hapana anouya. Nhasi toti dare renyu riri kutaura kuti mhuri inofanira kuungana, madzibaba madzitete vange vari pamwe chete, munogona here kuvasumudza? Haina, ndigone kuvasumudza because mungoona ndiri mwana, ndine 24 years. Saka kuti nditi ndingasumudza vanhu vakuru, asi vabereki munovafo vanototi vafonerwe.
amene kuti vanozvigamuchira sei because kuuya kunoku ndangoya zvemusoro wangu hakuna munhu anozviziva nokunyatsoona kuti mai vangu vasvika pakugumirwa vasvika pakuomerwa ndo munhu ari kunyanya kundibetsera like pamari dzokufamba saka nokuona kuti nedambudziko ravanaro reshuga hazvisi kuindirana apa ivo watova munhu wekutoti inini ndiri nane ndakatogwinya ivo vatosvika pakupera zviya zvokuradza kuona kuti naivo vanotorwaravo saka ini ndangoita zvemusoro wangu ndikati mai pamari dzimwe idzi tambobuda mari bva ndangobuda ndakangokumbira murume wangu kati ndisirewo mari bva andisira mari handambomudza kuti ndeyei mubva inini ndangobuda vanhu vatombondivhunza ndingandienda kuchechi vanhu vakati unoenda kuchechi kuharare chichi wati vanhu vatotanga zvezvokutoradza kutoti pari kutokonanwa chaiko vemhuri saka ini ndangoramba ndakangoti ndiri kuenda kuchechi bva ndatobuda ndokuuya kuno asi tsano vari kumira nemi zvenyu vari kukubatsirai pamatambudziko aya zvavane vawanawo zvishoma izvozvo vari kundibatsirawo aiwa tinotenda sisi Neli Manyadzi ndizvo handiti rubatsiro rwamuri kutsvaga muzuva ranhasi munotsvaga rubatsiro rwakaita sei ini ndinongoda chero vanhu vanondikwanisa kundibatsira vanongokwanisa kupedza dambudziko rangu handinini kuti ndawana rubatsiro kupi ndinongoda vanhu vanokwanisa kundibatsira nekundiudzawo kuti dambudziko iri riri kubva pakadai kunyatso kujekesa kutaura chokwadi kuti dambudziko iri riri kubva papi because zviripo zvokuti pamwe mumafamily tinovengana pamwe pane zvimwe zvinhu zveida kugadziriswa mumusha vanhu tichingorovengana nezvinhu zvisina nebasa rose kana tichingoda kungoti munhuwo ataure chokwadi chake kana riri dambudziko rekuti rinofana kuti rindogadziriswa vanhu vodini vanhu voungana sefamiliwo vanhu vogadzirisa dambudziko zvino apa mune makutoita futika zvakaita tete handitete vakamboyonewawo vanhu pamwe mimi muchanziwo futi handi tinoona tiri pamusha kana ndotovaudza kuti tiri kuuya nevanhu handii dambudziko rida kugadziriswa kana riri dambudziko rinoda kugadziriswa naivo varipo vachizoonawo kuti ichokwadi here vanofa havangatorambi because inini handisi kuita zvinhu zvesikireti ndiri kutoita zvinhu zvepajekerere kuti ona ndatoya kudai ndatoita zvinhu zvepajekerere aiwa ndinokushuvirai rombo rakanaka uyezve kuti pamuchienda kunobatsirwa dambudziko richadi richanoganuka even remumba racho futi richadi richanopera ndisingazivi kana mune mamwe mashoko amunofunga kuti ndofanira kutoti ndizvitaure zvibve pamwoyo wangu ini zvandatotaura izvezvi ndo chete izvi ndo zvinhu zvainyatso muhana yangu kuti nesaizi yangu ika ndakaitiswa zvimwe zvinhu plus futi ndine zvimwe zvinhu zvandatokangamwa kutaura ndozvandanga ndichibvunza izvozvo inini infact ndingangoti pazvinhu zvakaitika izvi inini handingati ndinomuka usiku kana kuti handisati ndamborota ndiri kumakuva but ndine rimwe dambudziko randandatokangamwa pandachitaura kuti ndinoti tikakonana nemurume ndosvika pakuti ndienda kuvabereki vangu ndinoti ndichisvika kana kuti kuvabereki vangu sanhasi mangwana panoti taona kumhuri kwedu munhu utoshayika saka iroro handisi kuti idambudziko rei ende zvakatiitika 2 times kuti ndikangosomuka ndotoendisvika kuvabereki vangu ndotogara kana kuti 2 days kana kuti sanhasi munhu utoshayika saka ipapo ini handisi kuziva kuti munyama here kana kuti chii but inini zvokuti ndingati ndakamborota ndiri kumakuva handisati but zvakatoitika 2 times ende pa2 times pazvakaitika ndobva ndadzokera kumurume wangu pakapedzisira kushayika zvanzi yangu igore rachoni rinotevera mazuva achona akuda kundokwana tikatokonana nemurume akatotaura akatoti dzasumuka zvemaiselina unoona kuti ukangokonana chete wotoda kutomanyira chii kuti ndienda kucape town ende ndakazviudza ndikati kucape town handisi kuenda ende for sure pana zvakaitika ndanzwa muchita nzodzi yenyu yakashayika mumwe akashayika ndiani futi weukama uyu wakashayika iya zvanzi yekwaba mukuru vamwe wakashayika ndivatete but pakutanga ndakangotiwo rufu but chiri kunetsa ndechekuti zvekechituzve ndichingosvika zvekuvabereki vangu munhu wotoshayika ipapo ndo pano panondinetsa kuti chii chiri kunyatsokuitika ende for sure pandisina kuinda hapana zvakamboitika aiwa regai tigoona kana manobatsirwa zvine vemweya kuti vanotiwo chii maererano nechiitiko ichocho
mhuri yezimbabwe vananga ndichitaura nawo ndisisi Neli Manyadze vabva kuzaka hanzi kubhuku rekwabhomba vatosiya vavimbisa kuti vanoda minda ndibate ndinogona kukuitirai plani zvisinei vanga vauya pamberi penyu mhuri yezimbabwe vaine dambudziko vari kutsanangura kuti mukukura kwavo semwana vakatakuriswawo gate pachiitwa zvaiitwa zvaitungamirwa navatete. Gate iri vakazoendwa naro kumakuva pachiita zvaiitwa ipapo, asi vanotsanangura vachiti pakazopenya zvikanzi tadzora sekuru mumusha. Vazogara varoorwa iko zvino vaakusangana nematambudziko ekuti kuti vasangane nemurume zviri kunetsa. Murume anenge achiti kana ndakakutarisa ndinenge ndichiona gudo. Ivo vane hope dzavanosangana nadzo, dzimwe nguva vanorota vachisangana negudo kana kuti nedzimwewo mhuka dzakasiyana siyana. Dzimwe nguva vanotoona ari murume ari kuuya kuhope. Asi pamusoro pedambudziko iroro vari kutsanangura vachiti vanorwara, vanozarirwa, asi vakaenda kuchipatara hapana chinoonekwa, zvese zvinenge zvichinzi zvakaringana. Vauya kwamuri mhuri yeZimbabwe vachichema kwamuri kuti kune vanokwanisa kundibatsira, vangave vechivanhu, vangave vemakereke, ndibatsireiwo ndatambudzika. Iko zvino ndiri kungogara ndichitenderera muvanhu vanobatsira, handisisina kana mari kana chii chekuti ndinge ndichinobvisa, nekuda kwekuti dambudziko iri ndinenge ndichingotsanangurirwa tsanangudzo dzakasiyana asi dzinobatika hapana dzandiri kuwana. Vachema kwamuri mhuri yeZimbabwe, ndinoziva kuti muri mhuri ine rudo, mhuri ine mutsa. Kune vanokwanisa kuvabatsira, tibatei tivasvitse kwamuri muvabatsirewo dambudziko ravo ringe riri rinoganuka. Ndoda kukutendai zvikuru nekusapota kwamunoita Zim News Beat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere, nchiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.